chanzwa kutonga kwavo mambo kuti vanenge vachiti di saka pavairi vedu vakanga vari mudare ndiTawanda Maramwidze naCostin Mazhangara. Saka ndichatanga naTawanda ndivo vakaunza nyaya yekudare ndokumbira wepanipambira osimudza kokura kurweruzhi watera mashure mangu. Inini Tawanda Maramwidze. Inini Tawanda Maramwidze. Ndiri kupupura pamberi penyu mambo Ruzane nhasi. Ndiri kupupura pamberi penyu mambo Ruzane nhasi. Kuti pane zvose zvandichataura. Pane zvose zvandichataura. Ndichange ndichitaura chokwadi. Ndichange ndichitaura chokwadi. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Amen. Amen. Tenda. Inini Costin Mazhangara. Inini Costin Mazhangara. Ndikupupura pamberi penyu mambo Ruzane nhasi. Ndikupupura pamberi penyu mambo Ruzane nhasi. Pane zvose zvandichataura. Pane zvose zvandichataura. Ndichange ndichitaura chokwadi. Ndichange ndichitaura chokwadi. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Ndinotenda. Garai pasi. Chinjana mimi nevava vobva voenda kunoenda toda mamwe masabhuku ari pedyo nenzvimbo inotaura nezvayo. Pane masabhuku acho auya here? Kwaya sabhuku ane muchene musabhuku ndiani zviya chipenza aripo here? Chipenza zvikanekunoonasi. Mambo pari kunzi pauya sabhuku muchene chipenzi haana kunga akwanisa kuuya. alright wachipenza hapo saka pana vamucheni. alright vamucheni tinodaka kuziva kuti nyaya iri kutaurika ya Maramwidze naMazhangara. VaMazhangara ndisabhuku semi mumigano. Imi pane maziviro enyu here? Pamusoro wedare. Sunga zvinochitaura. Pamusoro wedare. Inini semaziro andinongoita pane nzvimbo iri pakati panokunetseka kana kuitwa. Inini ndifunga kuti kurima kwaitwa nemhuri yakwaMaramwidze, ndofunga kuti munda wakanga uchiurima zvekuma 80s indakandamo mubhukura mucheni. Saka kubva nguva iyoyo ndichiona vachirima vabereki vacho kusvikawo nguva yandakazotamawo ndikaenda muHarare, izvo ndikazozodzoka. Asi semaonero angu nemaziro angu ndatofungidzira nzvimbo yanga ichirimwa nekwaMaramwidze inzvimbo yawo. Hatidi kuti muti ndaifungidzira. Toda kuti handiti apa papikiswa vanhu miko. Toda kuti mutaure imi nechokwadi chenyu kuti inini kuziva kwangu sasabhuku nzvimbo ndeyekwaMaramwidze. Nekuti mukati ndiri kufungidzira zvinoreva kuti hamuna shuwa. Isi tiri kuti dare rinouya, munouya kudare kuti pabude chokwadi pazvinhu. Chinhu chamunofanira kuziva futi ndechekuti Maramwidze navaMazhangara. VaMazhangara ndo vari kuti munda uri kurimwa naMaramwidze ndewangu. Maramwidze achiti munda wandiri kurima ndewangu ndiri kwasabhuku mucheni. Handiti? Ndo zvatata kudaidzirai. Tatida futi uyu chipenzi dai anga aripo achitaurawo futi kuti inini maziviro angu uyu ari uku, uyu ari uku, uyu ndeuyu. Saka endererai mberi. Ndofunga kuti kubva nguva iyoyo kusvika nanhasi, saka ndaingoti munda ndowani, ndokwaMaramwidze. Ende ndinotopupura hangu chokwadi kuti munda uyu kwawo wanga uchirimwa naMaramwidze uri kunzi ndokwaMazhangara. Aiwa, ini totopoka nazvo ndoti munda ndokupi, ndokwaMaramwidze kubva nguva yese iyoyo kusvika nanhasi. Munda ndokwaMaramwidze. Ko pari kuzotaurika nhasi kuti pana uyu Tome. Ndizvo here? Ndizvozvo. Kuti pana Tome ka? Tome ari kuti munda uyu ndewangu ndakaupuhwa nasabhuku vaMazhangara uri wokwaMazhangara. Munopati imi? Ipapa handinge ndichitenderana napo nekuti
vabereki kwamaramwidzi vakagara vachingorima vakatoma vasina kutombopuwa mundero. Alright. Ndipapa pane umwe anohwitinisa here angave anobva kwaMucheni, garai angave anobva kwaMucheni kana kuti angave anobva tine vekupi muno vamwe vari muno wekwachipenzi ndevapi vamasenda imimi sumukai mutionese kana muine chekutaura. Munacho here kana kuti ngakumanikidzei kutaura? Aiwa, handinacho. Sumukai mutitaurire. Tokumbira mumata tsara nesene anonyoroka. Chinhu chatiri kuda kana pakanzi mufakazi anonzi witness hauyi kuzonyepera dare, anouya kuzopokana neruzivo rwake rwezviri kutaurwa neuyu, achipa maonero ake kune uyu kuti uyu ndiye wandinopa menduru kana ndiye wandinoti chinhu ndechake. Ndizvoka? Right. Tiri panyaya iri kutaurwa tinodazve kuti tikoshese chokwadi chandiri kubva kutaura, nekuti tine kumwe kufunga kune vanhu munyika meso kuti vakadaidzwa kwamajistrate kukoti anotaura achitya kuti ndichasungwa kana ndapesanisa zvekutaura. Ndizvoka? Isusuwo panapa futi hatina kumbosiyana namajistrate, tiri kusiyana nyaya dzekutonga. Isusu tinotonga dzedu dzekumusha dzechivanhu. Majistrate vanotonga zvavo zvekriminal, zvemamedha nei zvese izvozvo. Isuwo munhu kuno akatinyepera imhosvawo futi. Saka kusumuka kwenyu kutaura kuzotipawo ruzivo rwenyu. Taurai henyu. Pamusoro iyi chomanaruzani makukuta enyu ino ruzivo rwangu ndikumbira zita renyu Isaac tichapondwa mudzingwa. maita basi Musori pane mainambe manengo muchigara munzvimbo. Ndingati ndiri munhu wenhamba 5 ndichipinda mubhuku machipenzi richatsvakwa vanhu risati rakwana kuvanhu 10. taurai zviri open kuti makore mangani kubva gore ripi, nekuti mungange makauya gore rakapera. Aiwa, kana ndingangoti ini zvidza zvemunhu Apa vari kuda approximate ndirichidza chomo 20, 30, 40 years. ndatopfuura. Taurai kuti ndingati pamakore angu ekuzvarwa ndiri 70 something ndichipinda machipenzi ndichatsvagwa vanhu ndakapindamo. Ndichagara kwachivaka kuma 60 68 here 70 mistake zvazvikare taive peri anakachienda mberi. Saka taifudza mombe tiri kuno seri kwemunda waMutengwa, kuno seri kwemunda waMutengwa riri ganga rese iri. Saka taizodyisa mumunda imomo tichidzingwa nevainzi Baba Jo Maramudze. Alright. Tadyisamo tichidya tsvanzva. Pane mitsvanzva yanga iri pakadai. Pano pamuri kutaura apa muchiti pamuono wekuti tingati ndepapi kwaMutengwa ndakuona uko. Tikabva pamba pekwaMutengwa tinodzika paseri apa. Ndo pamuri kutaura kapa. Pamusoro ndikutsanangurirei kana ndichiti kwaMutengwa ndikutaura sezidondo rakuenda uko. Iroro handizivi kana muchiziva kuti tikati dzikei nedanha iroro naika. Tati dzikei nedanha iroro pane kanzira kaibva kuno kuchiri ngoma kanosvika kuti pakakoronga
pindei pane zidombo hombe. Alright. Zidombo hombe. Ehe. Left takatarisa kunaika. Ehe. Taitanga kunoti kunopinda minda karimwe. Taitanga pairi mwanayo vanjakazi ndiri kutaura vamaramwidzi. Ndipo pataitanga saka isusu munda wakwamaramwidzi. Muri mubhuku mekwani? Ndiri mubhuku rekwaChipenzi. Kwete imimi. Munda uyu. Mubhuku mekwani? Kwamucheni. Mubhuku rekwaMucheni. Mune munda uyu. Imimi chigarai. Toda umwewo. Hatidika vanhu vanongoramba vachiti kwaMucheni. Tinodawo vamwe vanoti kwaMazhangara kana kwaChipenzi. Vari peri vamwe vanosumuka. Vamasenda. Vamasenda ndokumbira zita renyu. Ndinonzi Stephen. Pakanaka. Ndaramba ndakanyarara zvangu nokuti wamugere naye wacho anaro. Vanogona ndinyeperi. Zvanga zvichitaurwa nevamwe vamasenda mazvinzwa Stephen. Mazvinzwa ka kuti mhiko ndo yatiri kunyanyoda kukoshesa kupika kutaura chokwadi mudare ramambo, nekuti kana mambo pavanenge vachitonga vari kutonga vakamirira vanhu, havasi kuda kutonga nekuda kwemunhu, asi vari kutonga vakamirira vanhu. Pachibuda chokwadi ndo chatiri kuda muno nhasi. Saka taura iyi. Musoro Monzi. Ini ndotya nokuti ndogara ndichingoita sekurwadzisa vamwe vanhu, nokuti nyaya makundibvunza iya ndingati kutanga kwenyaya iyi ndaingovamo ndichidanwa zvesaizvozvi semadandira. Tisati tanyanyoendako tinoda kukumbira kuziva kuti tanga tapati jambei. Imi mauya muri witness yani? Inini ndangovinga kubva zuro ndiri witness kwamaramwiti. Ndo madandiro andakaita. Alright, ko imi ndizvo. Chienda yenyu mberi. Saka nzvimbo yacho iri kunetsaniranwa zvayo. Iyi inonditi netsei nokuti wandirotaurira chokwadi chacho akanga asipo. Alright. Isusu tainetsana nababa vevakomana ava. Vari kurima apo vari kuti ndepangu pandakapuhwa vacho kana nekwavaivarinda handikuzivi. Nechimwe chinhu chiri kunotidira sei kuti chokwadi chacho nyange uchitaura chinondiremera. Muganhu wandakunzwa uri kutaurwamo ndizvo. Kubva vanhu vachigandurana Mucheni naMazarure, handiti pane pachinzi iwe Mazarure unoguma apa, iwe Mucheni unoguma apa. But nanhasi vari kungonetsana nevanhu vavanounza ikoko. Chisimba chacho chaapo moyo ndo chinotinetsa manje, nokuti hatisi kuzoona vakauya vana maramwidzi ava vachipuhwa pepe. Hapana kana wani ari kuya kuno ende anoti ndaivapo, hapana. Vekwamazhangara kwaiti parwaringira Govha Machera ndo vanhu vaiva paseri ipapapo betsi. Alright. But vakuuya manje vachiti ndepangu manje. Ndo vandiri kuti Mwari wenyu vandikangamwire, ndotozorwadziwa kuti nditi waivepi iwewe. Ndakuita sendiri kukurwadzisa. Alright. Saka isusu takauya machipenzi, inini tisi takafuma machipenzi ya 60. Nana Chipenzi kantimika na mizoro. Ndichingoriko nanhasi. Saka ndiri kuedza kutaura kuti handizowisisi manje nokuti vose vari kuya vachiti ndepangu vaivasiko. Saka nyaya iri kunetsa apa. Toti pari kuda alignment yemuganhu here kuti munhu anyatsoudzwa kunzi iwewe sabhuku apa ndo pako, iwe sabhuku apa ndo pako, iwewe apa ndo pako. Maita henyu mambo. Akapuhwa kunzi Mucheni village. Handiti anenge achinzi Mucheni village. Akapuhwawo kunzi Mazhangara. Handiti iwe wakapuhwa uchisvika papi?
potaurika kuti apa handitika ndofunga zvinhu izvozvo zvingaite kuti tisununguke mambo wangu, nokuti tanyanya kufamba tichifambira mahara. Vacho vataa kutonganiswa tichibvunzaniswa tichinzi witinisai vacho vaive vasiko vese ivavo vasati vazvarwa. Saka nyaya yacho yokuti vhireji Mazhangara, vhireji Mucheni, hamene kuti tinowana kwaMucheni here anoti ndini ndaivako nguva iyoyo, ndo nyaya iri kutinetsa. Nokuti ukachibvunza kuti alright mai vako akapega nzvimbo iyoyo yokuita minda, kwete kupegera Maramwidzi, aipega kuti village taakupega minda, handitika kwaifamba matrakta ka ndo aipega minda nemadhumeni. Sori yenyu nokuti mudhumeni aifamba nguva iyoyo nematrakta iwayo ndikrepos munodowafa akatisiya. But zvinhu zviri pachena chena mondizvo zvokuti ini nangu ndinotozonetsa nokuti ndienda kunzi mamuona ka ndo saka dai mamurimi mambo manga muchiti taifanira kudii imi samambo manje. Right. Mucheni anoziva hoko yake paakanzi guma papi apa, uyo Mazhangara anoziva pakaiswa hoko yake akanzi guma papi apa, nemazuva iwayo nairimapo vanovadi vanovaziva handiti. But vose ivavo vari kuti Mazhangara wacho ari kuvaviga, hauzozive kuti ko zvaifambiswa sei bedzi mobva mati saka iwewe hapasi pako nzvimbo aizi yako zvatopera. Iye nhozi ndikakuudzai kuti indiri kurwara zvangu mambo, but unongonzi buda handei ndimi makati munohwitinisa nyaya iyo, handei touya. But vatiri kuuya tichiswotaridzwa achinzi simuka kautaura vacho vaiva siko. Alright. Saka takumbokugadzikai pasi handizvo timbokumbira vari kuhwitinesa vaMazhangara, imi penyu mapedza vane ruzivo nenzvimbo iyi kwaMazhangara. Hamuna kuuya nemahwitness sabhuku pamusoro emondisi munhu anoziva ipapo taiva naye mazuva ese kudarikana kwaEdmund Petros, vamwe vese vana vadiki. Petros ndiani? Petros Mazhangara uyu mamusiya nekuti zvatiri kuitaka dare haripo pakumbunyikidza munhu, dare rinotwasura nyaya handiti. Izvo zvitaita mahwitness mairi ava Maramwidzi, imimi witness hamuna. Pane pandomboda kuvunza munhu, imi munototaura muvunzi. Taurai. Inene pandoda kutaura ndipandoda kutaura Maramwidzi akati musi atiri dare kumusha uko indoda kuziva dongo rababa mukuru wake riri papi. Iye ane munda waari kuda dongo rababa mukuru wake riri pani, riri kubhukukwani. Vanditauri. Alright. Yeah. Apa tiri kutaura here zvedongo rababa mukuru kana kuti zvemunda uri kuri mwaravo? Pamuri kutaura ipapo mondisi munda kwaitaura kuti iye baba mukuru vaigara mubhukuma Mucheni, handizo zvavakataura musi uyu apa. Ini papapo handizoba. Baba mukuru vake vaigara kwaMamazarure, padongo ravo ravari kugara. Dongo rababa mukuru wavo rina matowa, ndo paigara baba mukuru wavo. Vanga vasiri kwaMucheni, vari kwaMucheni ndibaba vake. Ndibaba veuyu vari kwaMucheni ndibaba veuyu. Baba mukuru vaigara kwaMazarure, zvokutoti munda wavo wekwaMazarure unotova nemunhu. Asi iye zvinezvi, sori kuti ndanyanya kutaura ndega wakoma, asi iye zvinezvi toti here tiri kuda kutaura nezvedongo rababa mukuru kana tiri kutaura nepari kutaurwa neuyu paminda yavo? Totaura zvipi apa? Iyo mondizo pamusoro apo pamuri kutaura iye nhasi uno
pavari kutaura vachirima vakumbira mai vavaagabu uyo maramwidzo uyu ndo vakauya nemurume wavo vachikumbira kuna wamazhangara kuti inini vaiva navakadzi vavo 3 tipewo pamwe pekuwedzerera, toda kuwedzererawo kurima kusvikira kuenda kwavakaita vabva vasiyira munda iwoyo kunoyo kwamazhangara, havana kusiya kunoyo kwamaramwidzi. Ende zvevamaramwidzi vacho vakaenda hondo isati yambovako kubva kuenda kwavakaita, hapana munhu akamboparima. Manzwa inini kunzi ndiko kwamazhangara ndichibva ndapa munhu. Munda wababa wevava vabajo ndo watakaita muganhu pane dondo riruko, ndo muganhu ndikatora ainzi Jonathan Mucheni akasvika kumba kwangu zvikanzi tauya panapa vamazhangara kuti mutiratidzewo pane muganhu. Ndikati aiwa dedzai umwe mukuru auye apa. Kukauya vachinhowe vakati aiwa muganhu wamaramwidzi muganhu dondo iri raasiri kurima iri uku ndikwamazhangara muganhu dombo. Maramwidzi anga aripo era apanga pasina, saka mai muganhura sei? aiwa handii ndakaganhuraba, vakatotaura ndivachinhowe. Eka patiri kuda kuti tibate kunaka kwazvo miganhu tingapere munhu kuti iwewe kwako ndeuku, umwe munhu achitaura kuti uku ndekwanhingi, ivo varidzi vepanhu ipapo vasipo. Inini mondizova chokwadi kutaura munhu kuzopapa munhu, ndakapapa munhu vamucheni vachiri vapenyu. Diamond achiri mupenyu ndikamupa Tome uyu Diamond achiri mupenyu. Tome akavaka musha wake. Diamond kusvikira ashaya hatina kumbonzwa mutauro kuzonoti Jonathan manje ndo pakauya Jonathan kumba kwangu. Uyu Diamond ndiye muridzi wemunhu, ndo muridzi webhuku chaiye. aiwa imimi apa pavaridzi vemabhuku makatembei manongedzana muri vairi asina vekwamaramwidzi. Saka Diamond haaimbozutaura nezvazvo, bhozi pamainongedzeranaka nezvaibuda mumaoko nezvaibuda mubhutsu hapana anoziva. Diamond handikutaura Diamond uyo akuzouya mumashure mondizvo ndiye anga asapo uyu muchenadi afa. Nekuti muri kuona kuti patiri kuda kuedza kunyanya kutaura nezvazvo ndepekutaura zvemuridzi wemunda, because masabhuku munogona kungopa vanhu muri vairi muchiti wewe inini pangu ndapa, inini uyu achiti pangu ndapa, saka enda kutoisa munhu wangu apa. But vanhu vari kugiraundi ndo vanoziva apa panapa kuti pamapa vanhu ndeapa hapasi penyu. Handi manzwa mawitness aya. Ndosaka tatati mimi mungadai mine munhu kwete kuita unge dare rakurwisai mega. Ndo pane hondo iyo dare harifaniri kunge riri kukurwisai mimi, but dare rinoda kutoonesa kuti uyu munda unzi ndewake, imi munzi ndimi sabhuku penyu ndeapa apa uyu nekuti uyu vari kuwitness vati ndive kwaMucheni. Handi mapona apa imi mukutaura zvasabhuku akafa. Isusu sabhuku akafa tati aiwa sabhuku akafa uyu haaikomblena nekuti vheke renyu ramaiita muri vairi naye harina anoziva. Handizvo ndiri kutaura zvimudariro. Isusu chatinoda kuziva ndechekuti nhasi tanzwa pabuda zita rekuti Mazarure rabuda kapo, Muchena aripoka, Chipenzi pamusoro sabhuku chaiye Muchena hapana. Uyu ndoungosiyiwa achinzi tarisa musha. Ava vari kuti tisu masabhuku haazi masabhuku mirai ndizvozvo zvamuri kutaura
asi tiri kuti paakanzi ngaasare nemusha ndiye zveshuwa akanzi asare here? ina handiziziva ndiri kungodza achitodera panapa. Alright. Aiwa kadai mimi mati paanga atosumuka mati iwewe hausi sabu apa zvemuri kuzozvikona mega moti aiwa haasiriye nekuti ina handizivi maisirwo ake apa mamboti akasiyiwa aripo. Chimbomirai isusu chatiri kudaka tiri kuda kuti kana uyu Sabhuku ariye akasiyiwa, ndizvo here, ariye akasiyiwa apa ane kwaanoziya kwaaisvitswa kunzi unotarisa kona iyo neiyo munhu haangosiyiwi mumba kunzi mochisara mumba munomu isusu takuenda pasina asingazivi kuti sauti ndichaitora apa kana kuti tumafuta twanzi turi mudhirowa iro kana makapu uyu anotoziva. Asi ini ndiri kuinsista kuti imimi mazarura iye Mucheni kana mukazoti anosabhurika mumupa umwe munhu Sabhuku wacho todana chipenzi. Handizvo? Aiwa inini pamunotaura mondizvo uyu kuti muzomuti aiwa iwewe hauiti imi muchaisa umwe munhu paari muchiti iwe ndo wakabata kupi kwaMucheni. Asi isusu ava vatataurawo tinenge tichivada totwasura karodhi yacho toziva kuti ava vari kutaura zvekuma60s vaiziva kuti chikona ichi wozesi toda unotarisa chikona kana iri paripo pane square ndopatinoda kutarisa kuti apa vachibva vakadai uyu wachienda akadai uyu ari apa here kana kuti uyu ari uku here kana kuti uyu kwamakapa ndeuku mukachiti minda yevava iri mai iri mukatumu tozviona. Ndo zvatiri kuda isusu. Handikupanza mondisi. Isusu takuda kuti tiwirirane. Ngozi nguva dziri kutofamba handiti tiwirirane pano kuti toenda panzvimbo 1. Taenda panzvimbo tichatora vese vakuru vekwenyu Headman Gonesa anenge aripo tichibva ndamuratidza kuti iwewe muganhu wako ndeuyu. Headman Ushe anenge aripo Mucheni achibva aziva kuti apa pake apa. Chipenzi naMazarure vari kwaGoneso futi vobva vaziva futi kuti kwavo ndekupi ndeapa. Plus hatisiyane nenyaya yekuti ndiri kuziva kuti apa munhu akabva saka ndakuisa munhu haabvumirwi kuti muise. Chimwe chacho chamunotadza kuziva ndechekuti pamunenge muchiisa vanhu hamusi kuziva kuti vanhu muri kuisirani. Sabhuku Headman ndevamambo nevanhu. Iye uyu Tomi wacho ndongoona vanhu vakawanda ndiwe inini wakambosvika kwangu uchiti ndine pandinogara pawakanzwa kuti ndamambo. Handauna kwaEdmin wakavapa chii? Hai zvisiyana zvekuti Edmin vakapuhwa chii kana kuti chii haizvo. Isusu tinoda kuziva because kana munhu achipinda munzvimbo kugadzwa kwemunhu inonzi Communal Lands Act 20.04 ndo inotaura kuti Sabhuku anoisa vanhu mumusha handiti, but imimi Sabhuku amuise vanhu mumusha pasina kuzikanwa namambo kuti panoda munhu. Because pane inonzi disposal of settlement. Disposal of settlement inoudzwa mambo kuti apo paimbogara nhingi hapasina munhu apo mambo utaiwa siyai kwakadaro ikoko vanhu vangu vawanda kuite mafuro emombe kana kuti vana venyu kwakakura sei vana vari mumusha ikoko isai vanhu ipapo.
izvozvo zvindo zvinotitambudza kuti tigare. Hatifaniri kugara matare ekuiswa kwevanhu mumisha. Tingatogare matare kwete zvekuti munetsane muchiti uyu achiti munda ndewangu ndiriwo kwaSabhukuningi, uyu achiti munda ndewangu ndiriwo kwaSabhukuningi. Handiti ndizvo muri kuzvinzwa Mazhangara? Imi penyu tikazopedza nyaya yacho kana ichida imimi kudare muchauya, asi pari zvino izvi toda kuti wasudza nzvimbo kuti ndepani. Tangozviita chopu kuramba ndiri kutaura because mauya kare pamusoro imondisi. Ini nangu pamuri kutaura ndiri kupa farira chaizvo kuti zvamati toda kuenda panzvimbo yacho. Masabhuku ana chipenzi mazarure ovapo. Ndofunga pangatopedza nyaya kuti itopera kutaura bedza nekuti tingangokakashana tisi panzvimbo amwe masabhuku pasina. Why tichida kudaro tichiti kuti iwe sabhuku pako apa sabhuku pako apa kuti pasave nedambudziko mangwana. Handiti indogona kungotaura kuti iwewe newe ndimuri kunetsana panapa, iwe pako apa iwe pako apa hamusina sabhuku maanda chief chigarai muri vangu hamuna headman. Kana iri mutero muchapa ini ndichiendesa kuti zvipereka because mese muri masabhuku. Uyu sabhuku achauya, uyu umwe sabhuku anouya, uyu umwe sabhuku anouya, uyu achatipa wake, uyu achatipa wake, uyu achatipa wake. Masabhuku ese mauya ma4 3 wobva waenda kumunhu 1. Zvisiri zvechokwadi. Isu tobva tazviona manje kuti izvazvo zvechokwadi. Chinhu chamunofanira kungoziva chinhu chihombe ndechekuti nyaya dzekugadza vanhu izvozvi dziri mudariro, dziri kunetsa. Hurumende haisi kuda, yakamirira madzimambo kuti madzimambo minda yenyu isatengeswe, minda yenyu isangopuhwe vanhu. Ndo dariro riri kunetsa mazuva anero remasabhuku deals. Hatisi kuda munhu anopuhwa munda, ende hakuna munhu anopa munda. Zvandataura izvo musina kutaura kuti apa hapasina vanhu, ende pamutemo wekunzi apa hapasina munhu. Ivo vaMazhangara vamaramwidzi toti vati inini handichada ndakuenda, ndawana kumwe kwokuenda, vanotoya kusarenda munda wavo kuna sabhuku. Kana kuti inini sabhuku inini ndakuenda paipa ndasiya mwana wangu. Handiti isusu tochitaurirana kuti pemiti yababa iyi ngaichikanzura zita ripindere mwana. Hapana munhu anobvumirwa kuita mapemiti mairi panhu 1. Chero kumba kudzimba dzemutaundi handi munongoziva kuti dzine munhu 1 anoti pamba ndepangu kwakadzekera. Hakuna umwe anopuhwa futi pamba pemunhu. Saka tiri kutaura kuti mutemo wekuti munhu ari kutama anosarenda. Ende ngatisiyanei. Ndakanzwa hangu muchidzikanga mupamwewo ndikatinzwa masabhuku aya umwe achiti inini isusu tinobva tati aiwa munda wagarisa. Hakuna chinhu chinonzi munda wagarisa usingarimwi uri munda wevanhu. Vanhu ivavo ito va4545 nemashoko kuti land inoda kushandiswa. Kana azoti inini handigoni, motaurira futi kuvaridzi veland. Muridzi weland ndimambo. You talk through the headman wosvitsa kuna mambo. Mambo paipa pane vana vakasoenda kare, asi nzvimbo iyoyo tiri kuitarisirawo kuti inofanira kushandwa pakakura. Ini ndokonfema zveshuwa, ende so hatikonfeme by the phone. Tinoda munhu direct achiuya achiti haini zveshuwa mambo ndati chipai vanhu munda wangu. Mazvinzwa waMazhangara kaSabhuku vamucheni mazvinzwa waka. Saka isusu tiri kuti taakuti chititaurirai
takuda mufambiso chifambiso handizvo tinoda chifambiso koko kwaeyo kunonzwani kwamaramwedze chifambiso kwamazhangara tikati vamazhangara tee tichitaura imimi vana Tommy vamazhangara vari kutokudhifenda yenyu pabasa ravakaita vakudhifenda pabasa ravakaita ndoratiri kutaura kanezvaro nhasi aiwa isu hatichada zvekuti tirambe tichitaura kuti panoenda kutaura Mondiso panoti pari kunzi patomeka kouya kwavakanobaya kecho kubvira padongo nekwaakaisa chibhorani ndiko mukoma wangu vana vake vari kusouth. Ipapo ngatipasiyei because isusu tiri kutaura nyaya yakamhangarwa muno iyo yekuchibhorani kwakabayiwako imimi kana muda kuiunza munotoiunza futi inyayawo yakasiyana. Hatigoni kutumbura yeyo kuti parida kubikwa poto 1 moura yehuku apa yonzi ngaitobikwa imwe ngaibikwe muchitoda 1 tiri kubika huku 1 hatibikei huku 1 iyo isusu plus chatataura chekuti we want to go panzvimbo. Tikasvika panzvimbo ndo patinonoona idzo dzese idzo munenge muchingodzitaurira muchidzitaura kuti onai vakabaya chibhora ndichiti alright, vakabaya negejo nepapo tichiti alright, because haisi kudare kutaura kako vanhu vari kufamba vachipfuura. Kondonchinyebheri mofa iri mudare ndo yatiri kutaura. Saka isusu takuti mbotauraiwo right pamusoro ichangamiri. Ini ndoda kutaura pamusoro penyaya iri kutaurwa naMwendiso achiti pamwe ndepevana vako varitori mawitness edu, kungoti chete vari kure dai kuri kunzi vanobvumirwa nefoni ndo vangatotibatsira vavari kuti ivo mwana wemukoma wavo wacho, nekuti vanhu vatakakura navo tichirima navo vanoziva nzvimbo vanotaura kuti aiwa uko isu hatidi hatisvike kumunda kwenyu tinokuziva. Izvo munolayeza nevava vakomana vangu ndo vamunotaura navo vachibata avo, ende isusu how are we going to be sure kuti that's the very person watiri kutaura naye iye ari kusouth makuti kutaura zvevavo pamusoro ichangamiro tachikumbira kuti dai zvigoneka taiita inonzi video call naye munhu wache tiri kana pamunda kana patinye tiri padare ipapo saka tichazozviita izvozvo tichazokutenderai mako paizvino mambo vatika vauda rusumudzo handiti both parties Tome kana Mazhangara na Muramudzi handiti saka motitsvaki mutibutiso rusumudzo mafuta ekuti tiende tovaenda tiparutivi ndandi kuda kubvunza kuti rusumudzo rwacho rungava rwakanyanya kukura sei? Aiwa zvinombokura ba hazvina kumbokura $50 30 liters chete hazvinombokura, asi muhomwe memunhu ndo munenge makakura kana kuti musina kukura, but ndo zvatiri kuda because isusu zvatiri kuitira hatichada kuramba tichitaura imimi panyaya yenyu yaane nguva ndiyarini 2022 ndichitanga kuripota ndichitanga kuenda pasabhuku ndakaenda 2017 right. Saka nyaya iyoyo yareba, hatidi kuramba tiine nyaya tichiita kunge tine makesis futi akawanda. Kesi yauya ngairohwe yobuda, yauya yorohwa yoenda yayo, ndo zvatiri kuda. Saka zvataurwa kuti momboenda parutivi kana pachiendeka moenda toziva kuti date redu musi wakati ndizvo hatisati ndaziva hangu dates. Chipiri hasi 3 pane program yamai tichifamba nedzimota tichasvika papi tofamba sei?
titaurire zvinoita mota usingazivi kuti mugwagwa uya wakagirigwa uya papaningirikira paunotena uchisvika imimi kwamunoenda nawo mukaenda nekuBarnabas munouya nerodhi inouya kumba kwedu inoenda nemushauzheri ndeipi inoenda nerodhi yekwachimimba. Masvika parodhi yekwachimimba pane painobva yati 10 inobva munodarika chikoro chekwachimimba aiwa cheBarnabas secondary muri kuraidi madarika secondary mukadzika mamukati makunoti pachechi yeuyere chechi yeuyo anzivanana tisati tasvika tikadarika pamwana pamapakwa rodhi yapa inonokevha kudai yakutarisa kumachechi munobva matora iyi inodaiwo inoenda kwachimimba yekwachinowe tikutaenda kwachinowe straight kana muchiziva kwachinowe ndo rodhi iyoyo pakati pariseya pagoronga apo panobirika handisati ndapaenda hangu yezvino zvine mvura asi panobirika nekuti pamwe pacho pakadai tine imwe cave inodaiwo inobira futi zvakanaka then pamwe pacho parwisapo pane mvura motikari hakana dzakangokwirira dzese dzinobira nekuti pasapa pane dombo rinenge ringori jecha nyangu nemvura chete tikati mumwe munhu anotigarira anoziva postumwa asika ndirakatopinda pamwe paparanyudza aiwa ndichikumbira kuti tikaenda nepamusha pana mandoo apo tinosvika pamba pageorge sabhukuyo toatatena left takutoya kumba kwenyu musotauya nemapepa ipapapo iyo ndo best road yakanaka asi kubva patiri kutaura panobva pana vana masenda apa kudzikisira kudaiwo hapafambike rodhi yacho yakaita makomba pamasenda kuenda pana vayeyo vanonzwana kuenda pana masasa tobva tanosvikoti apo kunge takuda kuenda paparwaringira hatichaendi pana parwaringira topinda nemugoronga muzasi megomo takutarisana nekwauyu parwaringira uyu wekushayika uyu urikuona gomo rechiringoma mukangoenda pasabhuku chipenzi steni wekushayika uyu mukangodai mukangodzikisira kudai matodaiwo tato ipapapo motikari dzaakutosara nekuti pane bani rinonyudza pamunda panenge patiwo panapa neparodhi apa tatosvika isusu dzimba dzedu dzinenge dzaapapa tatokumba takutoona pamunda pese takutoona idzi dzimba pavakavakawo apa mune makuvaona patatosvika nokuti handifungi kuti kuzoenda kumunda chaiko nemotikari kunobuda ako akubuda aiwa saka hatichizviitai musi wa4 chitatu torizuma dare redu musi wa4 chitatu vamazhangana nemawitness enyu vamucheni chipenzi anenge aripo mazarure imi mugarai matsvaga mafoni number asabhuku mazarure nasabhuku chipenzi even namucheni vacho mugara maanazvo kana maanazvo takuziva kuti tinoda kungonosvika tichiti gede gede ndichabata headman goneso naheadman ushe toziva kuti takutoenda hatisi kuda kudzokorodza nyaya inoramba iri mudariro ayo hatisi kuda mondizenda ndichikumbira kudai kuti asi date redu marinzwa kuti tatowanaro musi wa4 ndichikumbira kuti zvine zvakaita kuna mazaruri kana chipenzi maindinyorera tsamba imimi hatichatombokudeiyo interested party imimi muvanhu ava hamupinde imimi tsvagai mawitness yenyu chipenzi ari kuda kutwasudza nyaya yenyu mazarure ari kuda kutwasudza nyaya yenyu mucheni nemi hamusi kuda kutombosanganiswa nevamwe mega uku munozosanganirana ipapo sanganai ipapo nekuti tikati vamucheni imi muenda netsamba munoenda netsamba muchinotizve kuti shamwari ndauya netsamba urudi kwakudare namamborozani indinawo vesa tinototi tsamba yacho ngainyorwe vaenda ndandaona ndaitoti imi mucheni chamunotipa assistance kana dziri phone number ndo dzamunotipa topa vakomana asi tsamba munayo tsamba maigoni mazarure assistant sabhuku yarapo kwamazarure munotovapa zvino mazarure kuna hanzi chibhonda
Alright. Takaramba. But makuti aiwa hayi bhodha takadari ite taubata muchina muchina but zvatiri kudaka ane access here yeruzivo rwokuziva panhu patiri kutaura iye ane ruzivo here taure chinonzi chokwadi sekurizera neni sapo ya ruzivo kana vachiruwana vanowana unge vakaudzwawo nechi nevakuru asiwo aiwa mwana ake mudiki isu zvatiri kudaka ndosaka ndadaro anouya zvake but imimi kwenyu hakushaike vanhu vakuru ivavo ndo vatiri kuda kuuya navo iva vouya vanhu totwasura nyaya yedu gede gede bhata nemajarini zvonamirana bandiri pai vamwe vanozotaura kuti abayiwa ngabe anenge aona kuti adonhera kwaari tsono abayiwa otiza achidzura tatenda yedu ai nguva hatingoti